Sorry for keeping you waiting, Paul. How are you? I'm fine. How are you doing? Okay, yes. Quick one. Wangochi tikudi. Pastor, ini ndine mvunzuka. Yes. Imimi kana mchiti muswe Saturday. Yeah. Ndo Sabata. Okay. Asi vanhu vazhinji vanoenda kuchechi muswe Sunday. Alright. And Saturday seems to be a normal working day. Mtauni vanhu vanenge vachitongoita zvavari kuita, makomba ari kungomhanya, handizivi kuti muno zvitora. Okay. Otherwise mubvunzo wakananga nekuti sei vanhu vakawanda vari kuita izvi asi zvichiita sekunge isusu tinoti bhaibheri rinoti zvokuti. Now, to cut it short, sekuti tese tiri kumhanya, the truth is bhaibheri rinoiswawo pachena haro kuti the Sabbath is the seventh day. And ndo paitonzi naMwari people must rest, ndo pakazora. But ndira kupindura mubvunzo wako kuti sei vanhu vakawanda vachizoenda on a different day. Now, the issue of numbers, Paul, must never be used to determine who is wrong or who is right. Daima numbers are not determine who is wrong and who is right. Nguva ya Noah, then 8 ndo vangade vasina kupinda mugarawa. Vamwe vese vakapinda mugarawa. Okay. But it was the opposite. The majority was outside, they were destroyed. The minority was inside, it was saved. Nguva ya Sodom and Gomorrah, there numbers are not determine who is wrong and who is right. Then the whole city would have been saved. Lot nevana vake bedzi ndo vangade vakauraiwa. But it was the opposite. The majority was destroyed. The minority was saved. Jesu Kristu akauya panyika panapa. Akaita zvaakaita kusvika pakutomutsa nevakafa, kufidha vanhu vane nzara 10,000 whatever the number. But paanoenda kudenga anga angori varume vaisvika 120 chete. Taifunga kunga millions and millions. So you'll discover that numbers sezvandataura must never be used to determine biblical truth. In fact, chirega ndichikuverengere bhaibheri zvarinotaura directly about numbers. Matthew chapter 7 verse 13. Enter by the narrow gate, for wide is the gate and broad is the way which leads to destruction, and there are many who will go by it. Because narrow is the gate and difficult is the way which leads to life, and there are few who find it. That's Jesus Christ. Bible rangu Christ words in red. Pakataurwa na Jesu mbuna akatotaura. Kuti nyaya manamba kana mkangoona kwakatowanda vanhu chiziya kutoti nzira yacho iri kuenda kunoparadzwa. Ndikandikasike futi ndikuvhurire 2 Timothy chapter 4 verse ya 3. 2 Timothy chapter 4 verse ya 3. Listen to what it says. Not for a time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, because they have itching ears, they will heap up for themselves teachers, and they will turn their ears away from the truth and be turned aside to fables. Nguva yachauya kuti vanhu vanenge vasisadi kunzwa dzidziso chaiyo yechokwadi iri straight. But nekuti vane nzeve dzinovava, vachanotsvaga vadzidzisi vanenge vachivadzidzisa zvinofarirwa kunzwika nenzeve dzavo. So nyaya wabvunza nyaya ya Sabbath and any other day of worship, haisi nyaya iri popular nevanhu. The moment you start to tell people, no, we need to be obedient to God and do as he says we must do. Vanhu vakawanda havadi. But pakangoya any other teacher anota kuti hazvina basa izvo, vazhinji vanomhanyirira teacher iyeyi nekuti hanzi vachazviunganidzira vadzidzisi vanodzidzisa zvinoda nzeve dzavo ivo, kwete kuti zvinodiwa naMwari. So that's basically what it is like. So don't use, usatomboishandise manumbers kuti ufunge kuti ndokuna vanhu vakawanda saka ndokuri right. In fact, it's actually the opposite. Amene kuenda kubatsira ipapapo, but I know there are, yeah. Pastor, ngoti bedzizo zvika. Ndine zvakawanda zvandoda kubata asi ndichine mibvunzo yakawanda yandinayo pamusoro peSabata irori. Mukandiwanira mukana. Anditika. Anytime feel free. Ndinotenda Pastor, ndinotenda. Ndinotenda. Okay. Should